Nemusi wa22 November 2024 mudunhu rekwazvimba pachikoro chinonzi Mururi Secondary School pakange pasingadana anonzwa, apo chikoro ichi chaipa vana mibayiro maringe nekugona kwavo chikoro. Paive neshasha dzaivepo dzinosanganisira vamiriri vehurumende mubazi rezvefundo, traditional leaders, pamwe chete nevana vakambodzidzawo pachikoro ichi makore adarika, vanosanganisira ivo madzibaba noresti nevamwe vandisingakwanise kudoma namazita avo. Tichitaura muchidimbu, madzibaba noresti vakadhoneta mibayiro yakapiwa vana vese pachikoro, vana vanodarika ivo 300. Mibayiro iyi inosanganisira zvekunyoresa, mabhuku ekunyorera, nezvimwe zvakawanda zvakadaro. Madzibaba noresti havana kugumira ipapo, vakaenderera mberi zvakare vakapa mibayiro kuvadzidzisi vepachikoro apa. Ngatinzwei kana kuti ngationei zvizere muvhidhiyo ino. Mufaro wangu hama dzangu kumira pamberi penyu saacting head pano pachikoro. Ndauya ndisina bepa because ndiri kufila kuti zvandiri kutaura zvinofana kuita zvishoma nini nekuti ndisu takutwa. Akutwa haridze ngoma yake. Ameni. Chandangosumukira pano ndechekucherechedza ukuru pakati pedu kubva ku district office. DSI vakamirirwa na Mr. Takwa netimu yavo Madam Bundo. I recognize you, my sister. Thank you very much. Warere maoko Madam. Chandongofarira ndezvekuti Mr. Gombe tineka direct communication line mazwana kusvika ku district office. News tinodzidzwa faster. Kana tukada kuendesa faster. Thank you very much Madam. You are a blessing to be here with us. Right, ndinoda kucherechedza umwe ukuru hwese ndofunga tichifambira nenguva pane bhora roda kuzotambwa. Toti ukuru hwese wacherechedzwa. Nyaya ndasumukira vabereki ndeyekukutendai. Takashanda zvakanaka. Kana ndichiti takashanda zvakanaka ndikutaura ini ndichisanganisira nava makotsi. Ndakamira pano ndangotambira chimuti kwekango kadiki asakapedza gore ane vanhu vazhinji. Ndava makotsi ende nhasi ndataura kuti vatadza kuva nesu. Asi nekuva tese kwataiva pataishanda pese ndofunga zvandiri kutaura ndo zvavangadai vachataurawo. Vabereki ndira kukutendai nesupport yamunotipa. Munotipa support inotoshamisa. This time mafees anga achingoflow. Anga asingauya hayo sekuuya kunoita kuma boarding school. But zvekuti titanatsomerwa netsime pane zvekushandisa vabereki vanga vachibhadhara ndakutendai. Ngatimborera vabereki vanga vachibhadhara. Atidi kungochema nditi ndakukutendai. Kana imi mamuwo pachikamu chasingabhadhari zvakanaka kujoina vamwe toita sei tobhadhara. Chikoro chedu ndokuti chikure. Nyaya ndanyanyosumukira yandira kuti ndangotaura michandogara pasi. Inyaya yemusha wedu wemururi wekuti isu takakura kuno. Vamavhunga takadzidza tese nguva imwe chete, makore mamwe chete, tikanopedza chikoro panguva iyoyo nguva imwe chete. Mururi haisi kufamba. In terms of development, don't be remote touch one, and touch one. That did bepa nas nutas and I own a semugari with Munomachirao. Tingadaitan my buildings Agawanda. Vana Vasinga Tambure Kuziza. Chichiquitica Quatiri, Jimbos Bundas, Nogazram women. Zibunze, Chichikumbetica Quati. Satanga is almost another dressing. She was Bunza. Was one of each of 4 says 3 Zakanoga. Atsuda kunongedzana asida kutina mombe nemazita asi ngatite imusha uite sei ukure. Kana ndakutaura zvemusoro wangu akutaura udze ari paside penyu kuti zvati timbonyarara kutaura zvemusha wedu. Ndati ndiri pano ndiri kuti zviri kutoda simba redu tese kuti musha uyu ukure. Tingataure marizauti, tikataura kushata kwemusha, tikataura chi zvinoenda nevaridzi vari kuisa pasi. Mukauraya gonzo munodya chitaka chegonzo. Mukora mbizi munodya chembizi, nzou munodya chenzou. Amen kana chitaura chokwadi. Ati tikuuraya gonzo every year totarisira mbizi. Vamavhaire taenda kune mumwe musangano dzikamai mavhaire vakataura vakati tafara tauya tese taungana ende tese takatarisira kudya ende tikarega kudya tichatsamwa. Kudya akurambidzwe, kufara akurambidzwe. Asi kana mazosvika kumba nadzimai nevana bvunzai kuti isusu tabatawo papi patatidya muchinomwana zvenyu muchita sei? Handimukuzva zvandikutaura. Ndatibvunzanai kuti nhasi iwo tapinda papi. Handauti chitema handiti ndizvo. Tegona kunge tisati takombororwa zvekupinda ipapo. Asi ita shungu
yekuti nyangwe chawinyako nyangwe simba kunhonga dombo riri pachikoro chinosiyapo rakati chakuwadza mumwe mwana tikasevha mari. Zvino mumwe munhu anobva atogara zvese Mwari voti Mozisi unoendiropafadze Mozisi haana kana chitanda. Moti zvinobuda here izvo? Tangogara takamirira kupiwa. Samson aitove nepawa rake. Shumba akatoiona achitoibvarira Mwari ndobva varopafadza. Hama masoko angu andira kusiyira kwamuri vabereki. Takabatwa kekutanga tikaona kuti mwana akakosha kuti aende kuchikoro. Ngatichitirwa ina nyasha naMwari tibatwe kechipiri tizive kuti watatumira kuchikoro anofanira kusapotwa kuti aone kudzidza kwakafanira nezvekushandisa. Kana muchiri mune zvikwereti, muchiri musiri kusapota, muchiri kusora. Tikunzwana nei ndopiremo kumanenti chibaya chemu. Jesu ndakunopedzesera guest of honor inoti tese kana tasvika kunyaya idzodzo. Jesu vakafa aingoti muka. Ani munzwa izvo akafa aingoti kawani chi? Bata inyaya yangu ndio yandinongopedzesera nayo. Jesu vese ana Lazarus nana Tabita, anonzi Tabita mwana wa ningu yawo. Angonzi Talita kumi musikana muka. Asi pane mumwe mupenya akabatwa katu. Pane mumwe mupenya akarambatirwa kangani? Vamwe vese aingonzi kawani anga asingaone. Akatanga namatirwa kwekutanga akatanga kuona akabvunzwa kuti uri kuonei? Akati ndiri kuona vanhu senge miti. Ari kuoneyo? Ndiri wegirini. Akatozobatwa futi kuti atange kuona vanhu sezvaanofanira kuona. Ngatibatwei futi tizive kuti kuendesa mwana kuchikoro kana tapereka. Tikabatwa futi tinofanira kuteera nezvishoma izvozvo, zvishoma zvauyo nezvauyo zvinovaka musha. Ngatibatwe kaviri. Uyu akarapwa kaviri, uyu akarapwa zvinhu zviviri. Kusaona nekamuoneyo. Because iyeyu ari kuona vanhu senge green mukamuregerera mukarega kubatwa vabereki. Mukamupa demo kuti enda utema mutatema ari padhuze pake. Nokuti ari kumuona senge chi? Ndosaka muri kuti ukaona parapa mumwe mwana apa. Instead yekumutenda totoenda takakomborena takazvimba matama kuti handakudya. Mama tipa kuti mama tichi. Unozobvunza kuti todi hanzi speech kuti inakidze kwekutanga nekupedzisira ngakove padhuze nepadhuze. Ndatenda Mwari vakaopafadze nekuuya nevabatsira vese. Ameni. Ngatimbomberera heti manyama. Right, pakati pedu tine hutekwa nekutekaira kwawo. Tichasimudza speaker from DSI. Pamsore. Indauya ndakamirira kaondera. But ndasvika pano ndakunzi ndiite DSI. Nai ndiri DSI here. Ndini DSI. Chindifarirai ndini DSI. Ndoda kutanga kutenda madzibaba no rest. Ndofunga gumbo riri kundirwadza ndichabva ndapora. Amen. Handizive kuti vanhu kwamururi former students emururi Mwana wechikoro Nyarara. Tokutendai nei. Ini ndiri kuzvitaurira ndakamirira DSI zvakare. Inzvimbo shoma dzaunoona vanhu vanosiya mabasa avo akakosha vachiuya vachizotandara kwavakakurira kwavaifudza mombe vachisimudzira chikoro chavo. Ndoda kukutendai Tete Chirenje netimu yenyu, madzibaba no rest netimu yenyu, zvikuru sei guest of honor. Ndoda kukutendai nokutora mukana wokuuya muchisapota Mururi Secondary School. Ndoda kutenda zvakare kansela vekudhara. Muchiri kuvaziva? Vamwe makansela anoti kana asisiri kansela havachasvika kuvanhu. Ndoda kutendai baba kansela. Ndoda kutenda kansela vari pachigaro pari zvino. Sezvineyo inini ndiri mugari wekuno, vanga vasingazvizive mozobvunzana kuti sei ndadaro. Ini ndiri mugari wekuno, ndine musha kuno, nyangwe vamwe vanga vasingazvizive. Ndinonzwa kufara ndichidzirwa nakansela vewadi ino. Vanotsigira vabereki, vanotsigira chikoro chino. Ndoda kutenda mahedzi auya kuzotsigirawo Murori Secondary School.
kugara nhakaona dzevamwe. Ndoda kutenda zvakare vabereki vemururi. Vamwe vanoti kana vakadaidzwa kuchikoro kwaita mutambo hakusi kudiwa mari, but uyai kumutambo. Vamwe havauye, vanofunga kuti vakapita vachavabvunza zvikwereti. Nhasi haisi nyaya yekubvunzana zvikwereti, izuva rokupemberera vana vakaita zvakanaka. Kuvana, imi makatikoshera. Dai pasina imi tingadai tisipo pano. Saka zvifarirei, rovai maoko muchifara kuti ndimi makatikoshera. Speech yandanzi nditaure nezvayo ndichaita zvimwe ndichijamba, nokuti zvimwe zvacho zvatotaurwa nahead, zvimwe zvichataurwa naguest of honor. Regai ndiremekedze utungamiri hwese huri pano, zvikuru sei mukuru wechikoro chapano, staff yabva kudistrict office. Ndiri kunzwa kuti pane matora nhembe, fungai kwavabva. Toda kuzvikoshesa izvozvo kuti vanodyidzana nevanhu vakawanda. Toda kufara zvikuru nokuchingamidza mambo vedu. Ukaona nyika isina mambo, nyika iyo yakafa. Ndosaka muchiona dzimwe nzvimbo dzisinganaye mvura. Tinofara mwenda mberi vari pakati pedu. Kansela ndagara ndavataura pamusoro wekansela. Tingave tine utungamiri hwemadepartments akasiyana siyana pamusoro iyi. Ndinoda kupa ruremekedzo kuna junior minister wedu, zvanzi Stacy Mupfuti, anonova ndagona kutaura zita racho. Mapfuti, simukai MP. Garai henyu pasi honorable. Vabereki tinofunga kuti MP anobva kuGwanda kana kuti kuBulawayo. Iye mwana uyu atoiswa zodzo, ndofunga madzibaba noresti vachamupa dombo raachagara ainaro. Atoita MP wenzvimbo ino. Pamusoro iyi vana vechikoro maita kuti tiungane. Pamusoro iyi vana baba nana mai. Mashoko andiri kutura kwamuri anoenderana maringe nokufunda kwavana. Makore atakadzidza isu nana Misika Peter, zvimwe nguva nana guest of honor, takanga tichinyanya kukoshesa kuti mwana akagona maths, akagona shona, akagona history, akagona Bible knowledge, but izvozvo zvaita kuti mwana ave munhu anotsvaga basa. Kutsvaga basa hakuchina mari mazuva ano. Iwe ukange wakadzidza zvakukurudzirwa nehurumende kuti mwana paanobva pachikoro chakaita semururi primary chaiyo, anofanira kunge ave mwana akukwanisa kuzviwanira mari yake. Mari yokunzi itaso ruoko haina pundutso. Saka hurumende iri kuvandudza fundo yevana kuti mwana wese paanobva pachikoro chakaita kana sechepano kana chingave chiri chekupi, ave aine tugono twaanenge ainato, maskills aanenge ainawo. Akakwanisa kurima garden, vanhu vanouya vachitenga muriwo ipapo. Ndofunga maona vakomana vangu vachitamba. Kutamba ikoko kwakubhadhara. Ndofunga tese tinobvumirana kuti munhu akatamba bhora, tinana Peter, hatitaure zvedu vana Cristiano, asi tutaura vedu vana Peter ivavo, nana Moses Chunga. Mukatarisa upenyu hwavanahwo, hausi upenyu hwokuita ma-A chete. Kudzidza kuti mwana aite ma-A hatikurambi, but toda kuti mwana paanozobva pachikoro ange ane zvaanogona, zvaanokwanisa kuita zvomubato yamaoko. Saka ini nesu tese vatungamiri vezvikoro tine basa guru rokuti chirongwa chehurumende chokuti vana vange vaine maskills pakudzidza kwavo, pavanobuda chikoro vange vakukwanisa kuzviriritira. Kuti chibudirire chinoda sapoti yenyu imi vabereki, sapoti inobva kumaticha. Maticha ari pakati pedu vanotoziva kuti uyu mwana ndowe kubhora uyu. Talent nemwana iyoyo yokurudzirwa.
yosapotwa nevabereki, kwete zviya zvataita kuti mutukudzi kuridza bhanjo urombe, ukaridza bhanjo uri rombe. Tarisai vamutukudzi vakasiya upenyu hunoyemurika. Vana mapfumu vakutogara kure nokuda kwokuridza mabhanjo. Saka vabereki isu takakura tichiti mwana akaridza bhanjo zvonzi ndezverombe, but tarisai vana vangu achitamba pano, anotoita upenyu achitamba achizviitira mari yake. Saka hurumende iri kukurudzira kuti tisapote vana vabve kuchikoro vaane maskills. Ibasa guru kuvarayiridzi rokuona kuti izvi zvaitika vachizadzisa zvinenge zvichidiwa nehurumende. Isu savabereki, mutoro uri kwatiri vabereki, mari yechikoro haina basa rokuti imimi kumba kwenyu kwakafiwa nezuro. Musi wanovhurwa chikoro vakapita vanenge vachida mari yavo. Wedha imimi makashaikirwa nehama kana kuti chii chakaitika kumba kwenyu, mari yechikoro haina basa kuti gori rino kune nzara, inongodiwa. Isu vabereki ndisu tunoita kuti chikoro chemururi sekondari kana chikoro chemururi primary chife. Ndaizofara mukaunza mari inotarisirwa navakapita kana navagombe yose yakakwana musi wokuvhura. Panopera gore mozobvunza agombe kana vakapita kuti takakupai mari yakakwana, makaitei nayo. Zvino mari dzimwe dzamunounza, maunza $, maunza $2 kunge dzokutenga fodya yechimonera, hadzina kwadzinotisvitsa vabereki. Saka ngatizvinyimei sezvaita vabereki vana Mr. Mavhunga vaitora mombe dzose votengesa kuti amavhunga vaende kuchikoro. Ko isu vabereki vanhasi tapindwa nei? Unoona munhu achingoti zvakaoma, asi vana anovada. Ugoona munhu akadaro ndiye anoita vana 10 nefararira. Kana uchiona kuti zvakaoma, rega kuita vana vakawanda. Panonzi vanhu varonge mhuri, vanenge vachireva kuti patinoronga mhuri dzedu, kana wati unoda kuita vana 3, uri kuita kuti vana vako 3 vawane zvinodiwa. Kwete kuti waita vana 3 kana kuti waita vana 7, vana vacho havachaenda kuchikoro. Vabereki vazhinji makaita rombo rakanaka, makadzidziswa. Ko zvino imi mukasabhadharira venyu vana, muri kuti vanozoenda kuchikoro here? Mubereki pamakasvika form 4 wake mwana otadza kusvika kana grade 7, tiri kuvaka nyika here vabereki kana takadaro? Saka ndiri kukumbirisawo vabereki, mari yechikoro haina mhosva kuti mune nhamo. Mari yechikoro inotsvakwa. Endai kuchikoro munotaura nevakuru vechikoro. Kana mawana $10 pa 20 yasara imorangana nawo zvakanaka. Pamunozoona zvichinzi vana vadzingwa, anenge adzingisa vana ndimi. Hurumende haidi kuti vana vadzingwe. But vabereki vazhinji vanofarira kuti mwana akadzoka kumba ndopavanozomhanya-mhanya. Ngatimhanyei muna December mwana ari kuenda form 1 atsvakirwe zvinhu zvakaringana naye. Ndinonzwa kufara, ndinonzwa kudziirwa kuti vabereki venharaunda yekwamururi, vabereki vane muono unoita kuti chikoro chisimukire. Ndofunga headmaster vataura kuti pane zvavaitirwa, tichazvinzwa nokufamba kwenguva. Asi regai nditore mukana uno kutenda vabereki, vana vakadzidza pano, vana kansela. Ndinonzwa kuti kansela wekuno anongoti maticha huyai muhore pambomapo. Kansela tokutendai nokusapota maticha enyu. Maticha avana vedunhu vakadiwa nevabereki. Hapana ticha anozovenga mwana. Ticha akafarirwa nevabereki, ticha achafarira vana vake. Dzidzo yevana vedu inenge ichienda mberi. Vana vechikoro, ndaona vanhu vachiita drama pano. Tinoziva kuti pakati pevabereki vedu pane vamwe vachiri kuita chinyakare chokuti mwana anotsvagirwa mukomana. Junior MP, simuka mwanangu. Tinoda kuti mwana uyu akwanise kuti kana akuda kuroorwa, akwanise kuti kune mukomana
uyu ndomuda uyu, iye mumwoyo make anenge achiti uyu akandida ndomuda uyu. Kwete kuti inini amai ndimi munoti chine mari, hanzi mukorokozi ari pacheguta ane mari saka ane bhegi. Haasiye waanoda, ane wake. Munhu kana awana murume wake, vanhu vanenge vachiwirirana. Ndofunga maona MC achisimudza hanzi simbi, ameno zvinorevei kuti simbi, gara hako pasi mwana. Kana munhu akura akuda kuroora, anotsvaka munhu weupenyu. Kwete wenyu wamunoda kuti akupei mari yokuti mutenge chikafu mupedze nzara yepamba penyu. Saka hurumende nemapazi ese anotsigira vana vari kukurudzira kuti vana vasarodzwe vasati vasvika mazera akakodzera. Imhosva kurodza mwana asati asvika makore anodiwa nehurumende. Inini vana ndiri kunzwa kuti vamwe vanoenda kumarara vachinotora mapamba, ndizvo vachidya zviri pamapamba, hanzi zvinodhaka, ndizvo. Makambozvinzwawo mapuraimari? Makambozvinzwawo? Vamwe vari kuti hanzi tinotora spirit tichifembedza, makazvinzwawo? Kana musati mazvinzwa musazvinzwe zvakare. Masekondari ndiri kunzwa kuti kwane tumwe tudoro, hanzi tonzi chii? Hamusati matumwa imi, tonzi chii? Taurisai. Hanzi guka. Hauna chaunenge uchimboguka, uri kutozvigura meno, uri kuzvigura upenyu hwako. Munhu anoita 2 days asingadye, hanzi akasitika, ndizvo. Paunenge wakasitika uri kusaprotecta makore ako. Saka vana vechikoro ngatitange tafunda. Muchaona kuti pamunenge mapedza chikoro, nhamo dzepamusha semhuri dzinenge dzawanda. Doro ramuri kuda muri kuchikoro muchatadza kurimwa, because munenge muine matambudziko emhuri anoda mari, kwete zvokumwa doro. Vana vechikoro tinoda kuti imimi kana madzidza munge muri vanhu vanoyemurika. Hatidi vana vanoti kana vaenda, ndinoona pahighway apo pane tuma tuckshop turipo, pamwe panotengeswa ishabhini. Ukange usina kudzidza zvakakwana, ndionenge uchigarira vanhu uchivabira. Vasikana mukasatora fundo zvakakodzera, ndimi munenge makuti kana kwakuma nheru makuenda kujoina city muchida unokumbira mari kuvarume. Mari idzodzo hadzina chazvinokupai. Munhu ngaazvidzidzire aite mari dzake. Kunharaunda yemururi ndoda kukusiyirai chitsvambe. Mukanzwa zvichinzi mururi haisi kusimuka, haisi kutadza kusimuka nokuda kuti maticha atavaratidzwa apa vari kutadza basa. Iri kutadza kusimuka nokuti zvigunwe zvingani vakapita zvakanongedzani, zvakanongedza imi. Isu semururi ngatidei chikoro chino. Pano paifana kusatichwa gadhi, tese toita magadhi, hapabiwe. Kana tiine shanje nechikoro chedu, pano hapabiwe. But chii chinoitika? Munhu anoyoba waya yepano, pake pamba haise, wotengesera mumwe. Gore rikapera takuita budget nyowani, vakapita vanotoda kufenza chikoro. Toramba tichifenza chikoro chatakambofenza, fenzi ichibiwa nevanhu vanogara munharaunda ino. Vana madzibaba no rest vanosvika kuora moyo kana isusu savabereki senharaunda tisingachengetese chikoro chino. President vari kuti nyika, pedzisai imimi ndimozviziva. Nyika, chikoro, musha, ndimazvitaura handisi ndazvitaura, ndatenda hangu. Ngativaomberere maoko chaizvo. Chiri muisaka chinozvinzwira ndizvo. Vabva nifungisa imwe nyaya kana chokwadi chataurwa achidi kuitwa nharo handizvo. Munhu sede mbiri yenharo, pane vamwe amai vainzi sori ana chihera nangopa example. Amai vainzi achihera handizvo. Vanga vaine nharo dzisingabviri dzekuti vakati vaeredzwa nemvura
vanhu vachatsvaga kuzasi zvakanhu vari machine nharo dzavainadzo dai matsvagira kumusoro handiti saka ukaenda zvekutamba unosiyiwa uchitsvagira kumusoro nze kuti ubatsirwa handiti saka tisati taenda mberi tiri kukwidza makati ikuri taakusimudza mwana akatanga ari kansela ndopapedzera mp akapedzera Nandi Stacy Maputi from Mururi Secondary 3 school, sorry, ndiri form 3. Ndingorione speech yangu idiki but iri kunyanyonangana neva kupuwa maprize. Ladies and gentlemen, esteemed guests, teachers and parents, today we mark a significant milestone in our academic journey. We gather to celebrate the achievements of our students. First and foremost, I would like to extend my warmest congratulations to all the prize winners. Your hard work, perseverance, and dedication to excellence have earned you this recognition. You are an inspiration to our peers, and I have no doubt you will continue to excel in all that you did. I continue to urge you for striving for excellence. Remember, success is not solely defined academic achievements, but also by the positive impact you have had on those around you. As you navigate the challenges of secondary school, I encourage you to stay focused, motivated, and commitment to education is what makes our school community thrive. As we celebrate our achievements today, let us not forget the importance of teamwork. Let us continue to strive for excellence, not only in academics, but in our personal growth and development. I leave you with a quote from Nelson Mandela: "The greatest glory living in lies not in never falling, but in rising every time we fall." Thank you. School head Mururi Secondary Mr. Peter vauye vatiproducere kono vata kusimudza ati vaomberi akapita chiuya alright akapita vachiuya pane chiziviso chiripo pane makii emota araswa kana paine amanhongawo unongoya utizivisa kuno kumberi handiti unongoya utizivisa pane makii emota ari kutotsvagwa izvezvo ukangoona chero wangona kii ausingaunzwisisa ingoya nayo handiti yaunonga kunhonga pakagara maita basa vachifamba. Basa randapiwa na vachifamba nderekuti ndisimudze mukoka wedu anoremekedzwa ari pakati pedu watiri kuti guest of honor pazuva ranhasi. Sandavasumudza ndichatanga ndakupai nhoroondo ya guest of honor ishoma mbijana. Guest of honor ava sekuona kwandaita vakarerekera ku profession ya accounting. Varorewa kwamoko nzani utekwa kana uchitaurwa zvinonakidza uchirorwa maoko handiti murume wandiri kutaura nezvayo nhasi qualification yandiri kutanga kutaura nezvayo ane certificate in business studies from the Institute of Commercial Management UK. Varoere maoko kufunda handisi kutaura zvese tichangotaura zvimwe zvacho tikataura zvese tingasvike palunch tichitaura. Vane diploma in finance and accounting kubva zvakare kuInstitute of Commercial Management UK. Vane diploma in ICB International Association of Bookkeepers UK. Vane BCom accounting honors from Zimbabwe Open University. Varere maoko vakurwa. Vane diploma in international financial auditing, account Association of Chartered Certified Accountants. Vane certificate in data analysis, Association of Chartered Certified Accountants. Vane diploma in international financial reporting from Association of Chartered Certified Accountants. Then vane ratinoti aka vari kuaccounts vangonzwa mandadaro kuti aka chimborovai kuti aka ndovanorema yeye kuaka klasi munotanga makawanda pazasapa but kunoondwa kunosvika kunozopera kosi kunogona kwasara vaviri kana vatatu ndiye mumwe wacho wakapona. Murovere maoko murume uyu. Murume uyu mwana wekuno kubva grade 6-7 akadzidza paMururi primary apa PO box 25 Murombedzi. Murovere maoko paprimary vakarera vachifamba varera mwana uyu achibva ayambuka ndokuita form 1 to form 4 yake pano
paMururi Secondary. Tiomberere maoko. Hanzi ndokubvunza kuti pane chakanaka here chingabuda muGarariya. Handiti vanoverenga Bhaibheri mukuziva zvandikutaura. Pane chakanaka here chingabuda paMururi. Hatinoda kuita zvekupindurana nhasi, ngoona wegorodza ari pasaidi pako. Vakuru ava chandazoona nemuguest of honor chandifadza. Takazivana parefu pauya mauniform ebhora ari pano ndovakanga vari maorganizers. But nguva yandakaenda kuchikoro, gore randakatanga kuchikoro 1984 grade 1, shasha yaitanga grade 1 1984. Tichibva kutaundi tese tichirohwa nemuramba tsvina tichiuya kumusha 1989 tiri magrade 6, ini ndichirohwa kuchinhowe achirohwawo achiuya paMururi ndichienda kwakaondera. Muri kuona coincidence dzacho. Tinonyora tese O level 94 nevakuru. Saka tingori same age boys unga matemba. Tiroere maoko. Uya achichema muchipatara. Ini ndichichema kuchidzidzo tatiri maposteri kwamarange tatisingeri taizvarwa kuchidzidzo. Ndichichema kuchidzidzo achichema tiombererai kuchipatara nechidzidzo. Thank you very much. Munhu wandiri kutaura nezvake is my friend. Ndese andiri kumusarudza. Hapana ari kusalta mumwe nacho mbuti mufana. Zvinongena noti atanga kutaura ndiani. Atanga mufana wangu. Uya pano. Vaomberere maoko wamabvunga 10. You're welcome, my brother. I thank you so much. Tiri vana vadiki but uri kudhonza we. Hatingafe tisina kurira vasha. Varore maoko vakuru. Thank you very much. Wakati henyu nditendereo ndiye neshepanapa bichana nditendereo. Komukoma mauya ri. Amwe ndanda achingamidza. Regai nditi vanoremekedzwa vose vachirawo ndanda vapazisa. Nditenderei ndisacha dzoka pane zvaitwa nekuda kwenguva. Changa chichitaurwa navakapita ichokwadi. Tane makore anodarika 10 tichizivana uye tichitaura tose. Regai nditaure ndichiti nini ndafara zvikuru kuva panzvimbo ino ndichiona vakawanda vandakadzidza navo vamakunda namukoma Max neshamwari yababa vangu ndafara zvikuru. Ichokwadi zita rangu ndinoitwa Denford Mavunga. Ndobva muchitombo rwiZumu. Baba vangu inini vainzi Tsuro Dennis Mavunga. Ndinotenda kuti pane shamwari yavo iri pano. Vakazara nenhoroondo yavo. Wai ndiri kuvataura ndonyaya ndasimukira panapa. Ndiri kuda kutaura ndakanangana nevabereki vevana. Ndosaka nda-acknowledge my late father. Ndoda kutaura ndakanangana nevadzidzisi. Ndoda kutaura ndakanangana nevana vacho. Ndichitaura ndakanangana nevafundisi kumachechi uko. Maringe nemunhu anonzi mwana. Ndapota vari kutaura ka? Ine ndiri mudzidzisi. Handidi vanhu vanotaura, vanhu vakuru vachitaura. Ndiri muenzi asi kwete pano. Ndiri kumba. Saka ndinoda kutaura ndichiti inini ndinopa kutenda, chitenda zvikuru naDSI vabva kutaura manje zvandanga ndakanyora pasi zvese vazvitaura. Asi ndoda kutenda Mwari kuti ndandapuwa zvimwe zvakasiyana nezvavataura. Thank you very much. God bless you. Baba vangu inini vairova kwete zvekufungidzira. Asi izvozvo hazvina kupedza musikanzwa yandakanga ndinayo pano. Makunda ndizvo. Ndandichiratidza umwe murume akandibatsira kuchera gomba pamutubhushiye uyo. Yakaita line inoenda ukwe. Ndakapuwa punishment ipapo ndiri form 2. Na vamunyaradzi. Ndaishuta mafirimu kwete zvekufungidzira. Asi baba vachirova. The turning point akanga ari maticha. Vadzidzisi vainditicha. Ndakaita umwe musikanzwa mugore ra 1993 ndiri form 3.
ndichibva ndarohwa naMr. Madhera. Ndarohwa naMr. Madhera. Pane malady teachers maviri akazondidaidza. Andidaidza akati iwe hanzvadzi dzako dzinoti gonei, vaidzidza vari pamberi pangu. Vachafamba nemota, iwewe uchifamba nechirei. Zvekurohwa zvaingopera. Kwazvangu mapfuta ari pa anomuziya mudhara iye. Asi zvandakaudzwa nemalady teachers zvakasinka mandiri zvokuti nanhasi ndichiri kuziva zvavakanditaurira. Ipapo 1993 form 3 first term ndo pandakadecida kuti inini handidi zvekuzofamba nechirei. Ndakuda kuita zvemabhuku. Shamwari dzandaitamba nadzo dzakanga dzakangwara kundidarika. Handitika. Handisi kuda kutaura mazita, asi amai vaStanford vari panapa. Dzakanga dzakangwara kundidarika. Wazvibata? Unogona kunge uine shamwariwo dzaunoti ndedzako, asi dzakangwara kukudarika. Zvinoreva chii izvozvo? Unoteera kwadziri kuenda, idzo dzichiziva kwadziri kuenda, iwe usiri kuziva kwauri kuenda. Ndakasarudza musi iwoyo kuti ina handidi zvokufamba nechirei inini, uye chirei chacho ndaichiziva. Kana musingachizive, especially generation yamazuva ano, chimuti icho chakatemwa, vachaita mhanda mbiri, vachaiswa simbi, chichidhonzwa nemombe. Hazviitwe kutaundi kaizvozvo, zvinoitwa kunoko. Saka zvaireva kuti inini upenyu hwangu ndehwekuno. Ndichadzoka paupenyu hwekuno, handisi kuti hwakashata, nekuti ndokwandiri kugadzirira kuuya kuno. Ndizvo here mukwasha? Right. Saka ndiri kuti inini ndoda kutaura nevanhu, mubereki wemwana. Mubereki wemwana inzwa nyaya iri panapa. Bhaibheri shoko raMwari randisina mbonzwa hangu richiverengwa, ndinorifarira zvikuru. Kubhuku yaProverbs chapter 22 pavesi ya6. Munyori anoti iye, train up a child. Train up a child in the way the child should walk, such that when they grow up they do not depart. Ine ndakaenda kumanyika ka 1997, asi handitaure chimanyika. Ndotaura chizezuru. Ndizvo kachips. Right, ndiri kufara zvikuru, nditenderewo. Master of ceremony ndine vakomana vandauya navo. Anoitwa Tichawanda. Aruko anoitwa Panashe, tinoshanda tese kuDen Consult. Kwamutare tabva ikoko tese kuseni. Hazvigoni kuti kana munhu akura odzidza tsika tsva. Zvinonzi izvo, you cannot teach an old dog new tricks. Saka zvadzidziswa nemubereki achidzidzisa kuvana vake zvinosinka. Pane nguva yazvinotanga kubuda zvichiita semvura inobukira. Nekuti adini akura, mudzidzisei zvakanaka. Taurai mudzimba vana varipo, muchivaudza zvemararamiro avanofanira kuita. Ndinorangarira baba vangu vainditaurira vachiti, vana vangu handigoni kuzogara nemi, asi pakati penyu munofanira kudanana muchiwirirana. Yes, ma differences anogona kusimuka, but because makadzidziswa, you will stick to those teachings. Vabereki dzidzisai vana. Nyika yashata. Panga pachiaktwa panapa zvese zvanga zvitaurwa izvozvo. Nyika yaminama. Yatonyanyisa kushata. Ngatidzidzisei vana. Kuma churches ngatidzidzisei vana, maBible school iwayo, hande ine vana kudzichechi, kudzisvondo.
vachinodzidziswa shoko raMwari runounza hunhu muvanhu, yatinoti ethics yatinoticha isusu kuprofession kwedu yeaccounting, yakaitwa derived from religious studies, from the word of God. Hande ichinodzidzisa vana vedu zvimwe zvinhu zvinotinetsa, mweya inoteera ropa. Nhasi handisi kutaura iyoyo, asi ndichadzoka. Ndakuda kutaura nemwana manje. Mwana ari kudzidziswa, farira ude chikoro. Ndafarira zvikuru pa curriculum iri based on heritage yanga itarwa na DSI. Tiri kudzidziswa zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Zvemakumbo, bhora, nevasikana vakutambawo bhora, vamwe vanomhanya, ndofunga ndaimhanya katonga ipana. Ya, ndaiti kakati chaiko, ndaimhanya. Okay? Vazvagumira ipapo. Mwana dzidzisika. Handitika? Yes, zvinonzizvo panorerwa mwana wamambo. Iwewe nherera, teerera ipapa. Patakakura isusu, munhu wese mukuru kwandiri akanga ari mubereki. Wainiraira. Zvichizonakira ivo here, zvichinakira inini. Kana zvanakira inini, zvanakira kumba kwedu, zvanakira dunhu redu, zvanakira nyika yedu. Ko kana zvikashata, it's the exact opposite with the same power. Saka tiri kuti kudii panapa? Ndiri kuti inini kuvatungamiriri vevana, vadzidzisi nevabereki, expose children to progressive environments and prepare them for the future. Vanhu vanoda kuratidzwa kumberi. Okay, pandaita musikanzwa iyaiya, ndakanga ndisingaziye kuti ndaida kuite, ndaitamba chabuta muklasi yekumusoro kukona. Asi baba vachirova. Zvakanga zvisingadi kurova, zvaida munhu anondiratidza kwandofanira kunga ndichienda. Yes, career guidance. Kuzvikoro vadzidzisi ngatisporte izvipo zviri muvana. Tobva tazvinecha, vabereki, the same thing. Yataurwa na DSI kuti zvine urombe, zvemagitare zvine urombe. Vane mari manje, vanana Ecol. Handitika? Munobhadhara mari vasati vadzika ndege. Kana iri shoma vauye, kunyange mabvisa. Chikonzero, talent yavo vakaiziva ikanechwa. Iko zvino yakuvapa pundutso. Ndaikurudzirawo zvekare kuti zvikoro zvedu izvozvi zvinana murori izvi ngazvipote zvichiendawo kune zvimwe zvikoro vachinoona kuti vari kuitei. Zvinobatsira kuti vana vedu havave inferior pavanozosangana nevamwe munyika, kuti makadzidzepi, kuti kwamururi, kuti which one is this? Which boarding is this? Which boarding school is this? Then wofila kuti ma-outcasts havafite. Chikonzero ndechekuti vaigara vari kuno, vangorive kuno. Vabereki, patinoendawo kutauni dzimwe dzenguva ngatimbowanewo mukana wokuenda nevana kutauni. That exposure yakakosha iyoyo. Ndakambonzwa mumwe mudzimai anoita zvematongerwo achitaura nenyaya yekuedza vana kugood environments. Kana mukana uripo kumboendawo nevana paairport paya tisinganokwire ndege. Ndinorangara ndakamboenda nevana vangu ipapo, indaitoshamisikawo pamwe chete navo. Okay? Kona asina mubvira ndakaenda, ndozvakaita ndege. Havachiri kudonha here vanhu? Kusvikira ndazoenda ikoko nevana vangu tinokwira ndege tichienda kwataienda. Hana yakanga yadzikama, ndoinonzi exposure. Mwana akakura achiziya pamboma nepabhotosto pachirongoma, ameno nevamwe vakazovhura manje manje. Ndo zvega zvaanoziva izvozvo, kana akakura anoda kuenda ikoko. Vana vanoda kuti vaitwe exposed kuma environments
anovachinja mafungiro. Ndakaenda nefamily yangu kuDubai rimwe gore. Vakanga vaine zvavaida kuita muupenyu asi patakadzoka zvakanga zvachinja. Kadoko kacho kakati ndoda kuita air hostess. Nekuti pane zvinhu zvaakanga apuwa mundege. Vachitaura achimhoresa vanhu kati aiwa ndege yauri kuona iri kubhururuka inei kune vari kumberi vari kuityaira. Okay, zvikanzi ndachinja ndakuda kuita pilot. Vananomutengera mabhuku epiloting nendege dzekudhara DC-10 what. Ndiri kumuwimburidza kune zvinhu zvaadini zvaona. Okay, kutenda kunouya nekuona, kunouya nekunzwa. Peter anotaura achiti zvatakabata nemaoko, zvatakanzwa nenzeve, ngatiexposei vana vedu, ngativaratidzei kune zvinhu zvakanaka. Izvozvo patinge tichiita izvozvo tiri kuvadhonza kubva kune zvinhu zvakashata. Zvazvinoita kana mwana adevelopwa, anodzoka nekuti akura. Anodzoka kupi? Kuvabereki vake. Nekuti sazvino kudai inini handina kuita form 4 kana ndine ndebvu dzewhite. Okay, ndiri kukura, simba rangu riri kuenda kumwana. Saka mwana iyeye ndikasamuendesa kumberi, ndikasamudevelopa, ndichamuviga mwana iyeye. Ndo zvazvinoreva. Iwe wozoita sei manje usisina simba? Wozoita sei? Ndaitaurira vanhu vekubasa kwedu ndikati itai zvamunoita, ini ndauda kudzokera kumusha kwedu. Vakomana vangu vakati aiwa nhasi toda kumboenda namudhara timbonoona kwaanoti kana akaenda haadi kudzoka. Hazvirevi kuti kwakashata kwandobva uko. Ndotenda kuti CV yamataurirwa vagura zvimwe zvacho hazvinoreke. Vadikani, upenyu hwenyu vakagara kunoku huri uku kuva nawo. Handei tinovadevelopa. Hazvina basa kuti mubereki wakagumira papi. Inini baba vangu vakagumira paform 4. Paform 4 pacho, form 2 zvakanga zvatonetsa. Baba vangu vakanga asiya basa ndikadzidziswa neBeam. That's why inini handituke nyika yangu. Hazviite. Ndozvitaura ndichidzokorora futi. Nekuti ndakadzidziswa inini nehurumende. Ndingadai ndisina kuenda kuchikoro. Pano pamururi panapo. Wedha yakabhadharwa kana kuti haina. Asi ndakanzi ava vachadzingwa. Ndanzwa mahedhi achinditaura neni tine list yakadai yevana vari paBeam. Mwoyo wangu wabatikana. Nekuti ndini umwe wacho akanga aripo futi akawanza nhamba iyo. Kana iri 100 ndinda ndiri wechi 100. Kumba kwedu hanchazoti andirongana, I think vanotiziva tandakawanda. Kadzidziswa nehurumende. Saka sezvataurwa naDSI wedu ngatiedzei vabereki kusapota vana vedu pazvidzidzo. Ichokwadi panodikanwa bhora. Handika bhora makumboka anenge achitamba. Asi mwana iyeye anoda katingati chi intellectual ability, intellectual stamina yekuzviita zvine skill, handiti? Nekuti ukangoita zvakafanana nevamwe ka awite Ronaldo. Handiti? Handei kuchikoro vabereki ngatiedzei nepatinogona napo. Ichokwadi inini ndakarerwa nevabereki vakanga vati kure zvakanga zvakunetsa zvichirema zvichidaro tikasapotwawo zvikadini zvikabuda. Saka ndoda kudaro kune dzimwe hama dzangu dzanga dzichipfuura mberi dzichiita zvakanaka, ma old school students vachiuya vachisapota chikoro chavo. Mwari vakukomborerei, musaneta. Vana mazvinzwa. Ndakuclosa panapa ndichiti nini? A good name is rather to be chosen than good riches. Ndiani akada kupuwa mucherechedzo wakashata kunzi musaita kunga vana vokwanhingi. Haunambonzwa nyaya iyi? Naimko, unauzwa? Kunzi musaite sevana veuko.
uko kwacho kuri kumba kwenyu, how would you feel? Kunyangwe chiri chokwadi. Orwadziwa ndika. Kunyangwe chiri kutaurwa chiri chokwadi. Saka zita rakanaka kuvana vechikoro. Rakakosha kudarika pfuma. Zita rakanaka rakakosha kudarika pfuma. Ngazvinzi uchifambapo kana wauya pamboma zvonzi ndiye mwana watsuro. Ndoti ndini. Audi kunzi musarore kwanhingi. Okay, makambozvinzwa kaizvo? Kwanhingi akurorwe vanhu. Chikonzero chii? Zita rakashata. Isusu kubasa kwedu uko, profession kwedu tinoti goodwill. Goodwill. Reputation. Reputation risk ought to be avoided at all costs. Zita rakashata, gari njengwe. Manzwa ere vana? Muruzwa ere? Anu arikuzwa ere? Tinobonga Mwari amukomborere. Tina Dr. Gondo. Dr. Gondo ndi agenda madzibano rese. Zvanzi na madzibano rese ndawapa amvuropo iri panapa. Ine marenda $150. Ndashamise kuti Dr. Gondo acho ndoenda kamera nawo panapa. Mari yawenda $150 ndoya ndakabata muno maoko angu. Ndichangosvita zvisina kuti muri next door wangu pakumira. Asi ndangosvedzaka. Ndangosvedza. Nauri pande kuti madzibaba no rest. Chizvarwa chenjimbo inoyi. Madzibaba no rest. Mwana wemuno mwana wekwahloza madzibaba no rest. Vazhinji vakotora kuHarare kuti zvanzi shamuye varoi. Hanzi peleka silinga ndakazoita na komana kuHarare. Ndakakanza pari hanzi 21 horsepower. Chirombo. Zvakanaka tiri kuendera mberi nezvipo hatisi kumira. Hamene vachiona zvipo, hamene vacharega, hamene vachazvishaya, hamene vachazviwana. Ini changu kungotaura chine zvipo zvinofanira kupiwa munhu nemunhu akazvimiririra. Right, tichimhanyidzana nenguva dzedu. Tinawo mudzidzisi Mr. Rukuni pana. Kumira ndokwanisa takaita manje. Mr. Rukuni. Munoziva kuti isu takatichwa, tikazotichwazve. Chikoro chifo chakapera. Ukaona kuti wakapedza chikoro uri zobha rechikoro. Tatina Mr. Chikuni panapo. Mr. Chikuni ane mari yavagamuchidzwa. Mr. Chikuni. Rukuni. Muchandiregerera mbijana. Paidzidza vamwe vanhu ndaijambira. Ndaida zvekusvetukira. Pamwe pacho ndogona kupotsa kuverenga nezvikonzero. Asi hatisi kumira. Nyaya yatinayo panapa inyaya yekuti avapiwa marenda $50 na no rest hloza anove mwana wenzvimbo inoyi. Ngatiisei maoko kumashure uko. Hey. Kana une ruoko runochedenya so. Kana une one hand ita so. Ngatiisei maoko. Munoziva panotangira uroyi. Ndambokunze panotangira uroyi manje. Uroyi unotangira pakurwadziwa nezvapiwa umwe munhu. Kana ukaona umwe munhu achingepiwa changeti ingoisa maoko so. Tati kana une one hand ita so. Ngatiisei maoko. Ngatiisei maoko. Ayaya! Muri kwereko. Takwenda pana Mr. Mufakose. Ndajaira nyaya mwechete ndakapachana pozvongora. Kuti mangona. Anenge achita soko. Tina Mr. Mufakose panapa vane mari yaita $150. Ndiri kutya kukusvitsa ndobofuna kubovhura ndiri kuseri. Ndovhura here. Ndofunga kumbovhura mari ndiri kuseri. Asi zvisinei ndokumbira kuti ndikusvitse mari yaita 100. And izvi zvipo no rest madzi baba no rest madzi baba no rest. Mwana akadzidza pano kao. Hanzi akabane mahiyo. Ndanzwala kuti mazomu zakabane hanzi akafoira. Hanzi ranga riri dofo. Asi nechikonzero chekuti akabvuma kurayirwa. Mr. Chifamba,
tifamba nemaraunda 50 USD. Madam. Mune chipo chevikuno kuchinoita 50 USD. Chabva kuna madzibaba no rest hlohla. Vada kuchora mapo maraunda 50 USD namadzibaba no rest. Pari zvino takudedza baba vano rest. Zvakambonaka zvinongodiwa ukabereka mwana venza una rugare unogara chingashungurudzika mupfungwa ngatiisirei madzibaba no rest maoko vapa baba vakabereka uyo murume ari kufambavo ndiye akabereka madzibaba no rest hlohla kana akabereka shefu wangu saka akabereka neni maneja wake ngatiisei maoko vapiwa marenda $200. Hey, ngatiisei maoko mune bonzeni kanziri ngatiisei maoko kugadziwa level. Hey indesa maoko yege imbombera rwana ombera tiwajenda nyimbo anzi menjani tiwajenda nyimbo vauya nezvinhu zvakati wandei handiti zvimwe zvacho ndo zvatapa maprize winners edu asi vana vechikoro vese vachawana maprizes avo vese vana vedu aripo. Ingori nyaya yekuti time yekuti titi vese tasingakwanisi saka tapa avo vatanga tagara isusu tichifunga kuti ndo vatichapa vediscipline neveacademic asi maprize evana vese aripo saka tichazoti kana tazopedza vana vese tichavapa mabooks, mapencils, mapeni nemarula vese chikoro chese. Mkuru taona kuti pana Sisi Chirenda kana madzibaba no rest wauyewo panapa kuti vatsiridzewo pane zvinenge zvichidiwa panapa. Muri kunzwawo sei kana vana vakadzidza panapa vachikwanisa kudzokawo vachitawo give back to the community vachidzokawo vachipawo something kune vana vachiri kulena izvezvi. Muri kunzwawo sei kune muchionawo vana vakadzidza panapa vachidzokawo vachitawo zvinoshamisa kuyani? Ini ndinongoda kuti kana uri akabereka ukaona warera wakudza mwana wokuchengeta ziva kuti ndo inonzi success. Saka isusu kudzoka kwevana vedu mushure munge tavachengeta ndikada kutaura tete Chirenda vakadzidza vatori vaumbe kwandini sipo pano asi vangoita chido chekudzoka zvinove zvinodzamisa zvakanyanya. Asi mukatarisa Norest tamudzidzisa kubva kumwana. Norest akanga ari mwana akanga achitoti academically zvainetsa consistency kuya kuchikoro and everything but he was good in sports. But unozama tarisirwa unoita if you are not academically gifted. But at the end of the day approve kuti academic asidzega zvinosumudza munhu. And besides that kuratidza kuti ane moyo waanawo une charity mukati. He managed to come back. Saka tiri kuzvitenda izvozvo ende zvinotipa shungu yekuramba tichishanda to produce vana especially vane moyo iwoyo. Because era yatakuenda the heritage based curriculum muchaona kuti we are turning tech for. Tikuda vana vanobuda nemaskills. And tabuda vana vanobuda nemaskills. Pabuda nemaskills panoda a lot of input inoiswapo in terms of equipment use and everything else, my resources, so that mwana buda are certified. And it saka tukuti isusu we need those partners. Vana vedu vachidzoka vachita plow back then tozo reach out outside vana vedu vatanga. I think that's the way.